ndauyawo panzvimbo ino ndiri kuti it's good to be back home again. Hallelujah. Vazhinji hatisatamboonana, but I'm a very good part of the story iri kuitika panapa. Handitaura kuplandwa kwesangano kana kukura kwaro, nditaura whole ino yatiri. Ndakava mumwe wekutangisisa kuziva kuti Mwari watipa nzvimbo tikauya tikanamata, but papasina kudai so. Papakati siyanei, papasina makapetsi, papasina malaidzi esa kumazara muchiita sene mfundisi. Hamudaro handiti zadaro. Ndibatire ndiremekedze baba namai mfundisi wenzvimbo ino, baba namai mfundisi chirichi. Hallelujah. Mwari wakanditirawo zvakanaka, vakandipa vanhu vekumhanyisa, vekutomutsa kana takuita zvinhu zvaMwari. Ndo vanhu vandoti patinofungawo kuti tikafuma dama rakazvimba kana kuti wakatsamira piro nerimwe rutivi unongofuma uchivamhanyisa vachingomhanya. Handisati ndamboona vachinyunyuta. Mukaonawo vako kumhanyisa iziva kuti vanomhanyiswa nababa wavo. Ngagarai mazviziva izvozvo. Hallelujah. Utungamiri hwese baba namai Masuka, baba namai Prof, baba namai Muti Wasekwa, vamwe vese ndingataura namazita, vamwe ndikajamba vamwe. Ndinokudai, ndinokukwazisai muzita raJesu. Amen. Then ndodawo kuremekedza baba Mashava vanga vachititungamirira. Mwari ngavakukomborerei muzita raMambo Jesu weNazareta. Amen. Mwari wanditirawo nyasha, ndauya nemwanakomana wangu akambouya ari mudiki diki, zvino auya akura. Kune vaya vaidherera vachiti mupfana, manje zvine zvaakura anoona nezvekuti ndadayirwa amen, ndozvaanofambira izvozvo. Saka kana mukaona azotizvo ndichiparidza panapa ndikati haleluya mukaramba munyerere, akazoti ndingakuoneiwo here panze. Haleluya. Mungoziva kuti nyaya yachona inenge yamira nemamwe mamiriro. Muzita raJesu weNazareta, muzita raMambo Jesu weNazareta. Toda kutaura nyaya inonzi the spirit world. The spirit world. The spirit world. Ndonyaya ndoda kuti nditaure nezvayo. Kana kuti nyika yemweya, kana kuti nharaunda yemweya. Nharaunda yemweya. Genesis chapter number 32 verse number 24 up to kusvika pane ndangozoguma kuverenga pamwe ndogona kuita mavhesi ndichinonga. So Jacob was left alone. Then a man wrestled with him until daybreak. When the man saw that he could not defeat Jacob, he struck the socket of his hip. So the socket of Jacob's hip was dislocated while he wrestled with him. Then the man said, "Let me go, for the dawn is breaking." "I will not let you go," Jacob replied, "unless you bless me." The man asked, "What is your name?" He answered, "Jacob." "No longer will you be Jacob," the man told him, "but Israel, because we have fought with God and with men, and ye have prevailed." Praise the Lord. Maita yenyu Mwari ndibatsirewo kududzira shoko renyu
muzita raIshe Jesu, amen. Ndakabvunza mufundisi ndikati, mufundisi, timu yemusangano inoti chii? Zvikanzi hatina timu, hatingakupei timu. Moya moparidza zvamuri kunzwa Mwari vachitaura kwamuri, saka hatina kumboita timu. Vandazobvunzawo Mwari, kati Mwari ndoudza vanhu kuti chii? Conviction yandinayo ndeyekuti talk about the spirit realm. Praise the Lord. Talk about the spirit realm. Shoko raMwari rinotaura richiti, in the beginning God created heavens and earth. What that means is the beginning started when God was already there. Otherwise, if God was not there, he would not have created anything. Nditi amen. Dai Mwari wanga wasipo pakutanga, zvaitanga zvanzi pakutanga Mwari akatanga kuvepo. But zvinonzi pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Zvazvinoreva ndezvekuti kutanga kwatozowana Mwari ariko. Ndokusaka achinzi Alpha na Omega. But zviri kuitika changa chisipo idenga nenyika, asi Mwari vanga varipo. Ndidaire amen. Mwari varipo, denga nenyika ndo zvakutozosikwa naMwari, asi Mwari vanga varipo kudhara. Tiri kunamata Mwari anogara ariko. Saka Mwari vasika denga nenyika, mubvunzo wochiti iwo Mwari vanga vari kupi? Alo, Mwari wacho vanga vari kupi? Mwari vanga vari mavari. He is the self-existing one. Vanogara vangoripo, havatange nhasi mangwana vachizobva, but vanogara varipo. Saka chandinofarira ndechekuti shoko raMwari rinotaura richiti, vakati hanzi he created heavens and earth. The earth was void and formless, and God said. What did he do? He said. Mwari vakati, pavakataura vakati, let there be light. The Bible says, and light was there. Mwari vakataura, chiedza chikavapo. Mwari vakazoti ngakuve nedenga, ngakuve nenyika, makungwa ngaaende akadai, ngaazare, miti ngaivepo. Mwari vachitaura zvichivepo, zuva ngarivepo, vachitaura zvichivepo. Vazofunga mufundisi Jiriji ndovati ngatite munhu akasikwa nesu, akafanana nesu, munhu akafanana nesu, ngaachivepo akafanana nesu. Muchapter 1 yaGenesis munoburitswa munhu akafanana naMwari. Muchapter 2 yaGenesis munoburitswa munhu akafanana newe. Munhu watiri kuona ndewe muchapter 2, wemuchapter 1 hatimuoni. Nditire amen. Haisi mistake kuti Mwari vanozoumbira Adhamu muviri, vambopedza kuti munhu ngaave nesimba, vambopedza kuti munhu ngaatonge zvinokambaira. Let men have dominion, let him replenish the earth, let him subdue it. It's not a mistake. What does that mean? It means
Man is a spirit with a soul that lives in a body. Hello? Masere kuti kana munhu ukanzi wafa ukati bhipa napa, vanhu vanotanga kuchema vachiti aenda, but vachikuona kuti uri apapo, vachiona chavanga vachiona chese. But kana munhu akaenda, chatiri kuona achisisina basa. Kana munhu akaenda, chatiri kuona achisisina basa. Maparameters atinoshandisa pakudescribe munhu panyama akasiyana nekudescribe kwaanoitwa pamweya. Ameno kana ndiri kutaura zvinonzwisisika. Ndakambo kudhara tichiri kushanda nevarungu kuCampton Park, pane mudhara ainzi Johan van Aswegen akandiparidzira nyaya 1 yandakanzwisisa. Iyoyo dzimwe dzese ndakakanganwa, but pane 1 yakandiparidzira. Akandaura kuti hanzi munhu akanzi afa, hanzi anolusa between 4 grams and 17 grams. Kureva kuti isusu tisu tinolusa kuma 15 16, ana mtu wasekwawa kuma 9 grams. Zvichingodaro daro kozoti vamwe anolusa chi 4 grams. Munhu wanzi wafa, idzo 4 to 17 grams idzo dzidzi ndo dzine dominion, ndo dzine power, ndo dzinokonzeresa, ndo dzinotonga vanhu. Haleluya. Makamboona here kuti imwe nguva panogona kuita munhu mudiki pastature, Frederick Chiluba anotonga Zambia, akataura kuti nhasi Zambia hakuna industry iri kuvhura. Kari kapfupfupi kakadai so hakuna anovhura. Monya dzese dzeZambia dzinogara pasi dzichinziko zvaita sezvo ikakaka zvakataura ndizvozvo, kureva kuti anogona kunge ari mudiki panyama, but status yaanayo, zvaakapfeka, akapfeka chinhu chinonzi chikuriri. Tikutaura nenyaya yenyika yemweya. Halo? Amen. Munyika yemweya, physical size haina basa. Munyika yemweya, physical distance haina basa. Munyika yemweya, time is measured somehow in a different manner. Ndipo panombonzi zvona Peter achiudza vanhu zvikanzi musanyanya kuvhunduka kuti Jesu havasati vauya, nekuti kana muri mumaziso aMwari zuva 1 ne 1000 years zvakangofanana. Saka munyika yemweya maparameters atinoshandisa akasiyana. Ndiri kusvika manje pamuri apa ndaverenga pakanzi remember not the former things, behold I'm about to do something new. Munyika yemweya mune zvinoitika. Ipapapa ukareceiva SMS kana WhatsApp message iri kubva kuwedza, inokushandura mufaro wese nekutemba kwanga kuchiitwa panapa nepresident worship, zvinoshanduka zvese. Wangorohwa nemawedzi 3 ekuti bere rambuya rachema. Izvozvo chete zvinogona kukuchemedza zvokuti unotanga kuvhunduka kuti manje tinotangira papi, nechikonzero chokuti munyika yemweya words are very very powerful. Saka ndauya panapa nhasi pandakachinamata ndichimeditata, pandakapiwa assignment yekuya kuzoshumira pano, ndanzwa nyaya yekuti nditaure nyaya yenyika inonzi nyika yemweya. Munyika yemweya ndo munobikwa zvirwere, munyika yemweya ndo munotonga nhamo, munyika yemweya ndo unochengetwa
magraji. Munyika yemweya ndo munoshandurwa mafungiro. Munyika yemweya havamezhe mazvinhu semamezhero azvinoitwa nepanyama. But nhasi ndauya kuzombokutaurira kuti pane munhu akafanana naMwari anogara munyika yemweya, wawakachengeteswa naMwari, wauine responsibility pamusoro pake. Iyeye ndiye wanoda kuti tibatsirane. Patiri kubuda pauri kubuda padho apa, uri kubuda uri bhanang'ana, uri kubuda uri mhene, uri kubuda uchityisa, uri kubuda usingadherereke, nekuti you are going to realize hatisi kunomutsvaga anga aripo kudhara, but wanga uchimulimita, wanga uchimuvharira. But masikati manheru anhasi ndauya kuzobatsirana nechechi yaJesu. Ndoda kuti timbodeclare yatiri kuti unleashing the spirit man. Munhu wemweya ngaambotanga kugadzirisa nyaya dzakakanganiswa mumweya, nekuti kana wagamuchira Jesu, munhu wemweya anova nesimba pamusoro pezvese zvinokambaira, pamusoro peshiri dzedenga, pamusoro pezvinhu zvese zvinorarama. Are you here somebody? Ndauya kuzomboti wombosvozviona. Somebody has been stealing your confidence. Amen. Ndakuzvitaura. Ndoya. Munhu waunotya sterekiwo, hama yenyu yaunotya stereki, mumwe wacho haana kana bhasikoro, haana kana kupasa grade 7, but unomutya, haana kana boots, pamwe haana kana mapatapata, ane manga. Hello? Manga unoziva manga anisa signature. Kuona kuti papfuura naninga apa isi taizvizive, vanhu baiti kana pakabiwa kumusha taingoti kwidibirai tsoka. Woona paine manga kuti manga ndeaninga. Vamwe vanhu vaunotya, unonyatsoziziva pamusoro yeprof. Munenge munyatsoziva kuti maiguru vakataura zvavataura. Metsi dzinogona kuramba kunyatsokushanda, dzoregedza kunyatsokubuda. Noziva munodzigona, munodziziva, but dzinoramba kunyatsokubuda soomba paita munhu ataura achishandiswa nemweya. Isusu chatakatenda ndechekuti kana taakunamata pane nyika yenyama, pane nyika yemweya. Saka tinoda kuexcela panyika dzese, panyika yenyama nepanyika yemweya. I am here to activate the spirit man. Mune vanhu here muno? Mune vanhu here? Ukatarisa murume anonzi Jacob, tichazonyanya ndichitsanangurirana, one tactic yake ainzwisisa chinhu chinonzi ma-spiritual principles. Chaita kuti anzwisise chinhu chinonzi ma-spiritual principles ndechekuti ndo nyasha dzanga akatakura. Saka azvarwa ari ndiye mudiki, anoshandisa plate yemuto kutora chinhu chinonzi birthright. Itei amen. Kutora birthright anongolati ablasi vakarembera varohwa nekingasi, aroti hapanapa mudhara ari kurohwa nehongasi, awangodai sohondo vatoda kuti panapa paita mukana panapa. Zvikanzi ndiri kukumbirawo muto, zvikanzira muntu wanga unwo zvekumhanya, ngatinge tagadzirisana panapa. Uyo asina zvaanoziva anotengesa ukoma nekuda kwepleti yesupu, nechikonzero chekuti ari kudaro haazi spiritually responsible. Kana paine chinhu chaunofanira kuchenjerera, mashoko aunotaura nyangwe uine nzara, mashoko aunotaura nyangwe wakaguta, mashoko aunotaura nyangwe wakavarairwa. Do not sell your birthright because of temporary things.
iso nekupusa. Anoti udango unondibatsirei. Muspirit realm munorekodwa zvinhu, mashoko atinotaura. They record words in the spirit realm. Hallelujah. And the words are the currency of the spirit realm. Amen. Arita mashoma. But apa ndikutoreva. Nyambiswa. Iso aguta. Anwa muto. Denga. Rarekoda. Kuti ukoma waenda. Hello? Pese paunotaura, whenever you have a chance to speak, remember God is listening. Remember angels are listening. Also remember the devil, who is the accuser of brethren, is also listening. By your words you are condemned, and by your words you are acquitted. Sometimes our words as pastors do not function properly in the lives of people because we are busy acquitting people who have judged themselves condemned, who have judged themselves guilty. Saka ineni chiti wasunungurwa, but unengo chiti ndakasungwa ini, ndakasungwa kuti nganganga ndakasungwa baba kuti nganga. Uchazwa kuti munhu ari kunyatsobvumirana nemasungirwo akaita abatiri kuti regedzwa. Saka unoita munhu wekuti uchipinda padhwapa unenge uri mutsvene, uchingobuda padhwapa hauchaita mushe. Nechikonzero chekuti mashoko aunotaura, zvaunotaura nezvako, zvaunotaura nezvemurume akakuroora, zvaunotaura nezvemukadzi wawakaroora, zvaunotaura nezvevana vawakabereka. Vamwe vacho havazambuya vakaroya, ndimi baba makaroya mwana wenyu nekuda kwemashoko amakataura. Ndara munobata. What am I saying? Mashoko amunotaura taura kuti iri romberi mwana izvozvo haana chaatadza, angopisawo poto. Alright, apisa poto, hazvisi right, but mobva wamuti rombe. One statement muspirit realm inoshandura zvinhu zvakawanda. Just one statement. One statement. Amen. Inini ndakashandirwa upenyu hwangu ne1 word. Rekungoti ndokuda. Ndakatora munhu akachinja surname. Akushandisa yangu. Ngo ndinokuda. Zvakachinja noziya word riri powerful so. Anotarisa pasi agobata chimuti agochityora agopedza agonhonga mafufu acho agoadzosera agotsvaga chimwe agorohwa ne1 word rimwe chete. Amen. But pane vamwe vasisina confidence, haana zvizhinji zvakataurwa, angozi pakangozi zvakaita mutsindo muhombe zvekuti hauna kana confidence kana uchifamba. Halo, vasikana muri pano here? Hamuna kumboshata makanyeberwa nanawindi pawakaregedza kudaira paya uchifamba sisi mira ipapo nza hapana. Wobva waramba uchifamba une confidence wakanzi namufundisi chirichi hakuna kupota uchichokera vanhu vese pauri kuenda zvikanzi uri kuenda kana ndiri kudzoka.
Alo, unoudzwa kunzi fesi inenge cheni dzakaunganidzwa zvokuti unoti uchitarisa mugirazi so unoona cheni dzegejo dzakaungana wakatarisa mugirazi. Chii chaitika? Hauna cheni yatarisa mugirazi, zvabatwa mupfungwa nekuda kwemashoko. Saka ndinoda kutaura about the spirit realm, nekuti paunobuda pano nhasha nyange uchifamba netsoka ukanzi hauna mota ita handisati ndanayo, ureva kuti zvandisati ndanayo chii chandiri kureva? Ndiri kureva kuti iri kuuya manje muchandiona. Hallelujah. Alo, dai amen, dai ameni. Nezuro nandina Pastor Pedro pane patachigara ku Cape Town pa next nepanotengeswa maBentley, maLamborghini, anonzi chimamwe taurai, Maserati nedzimwe. Alo, kupinda kunodziona hapana kana munhu wepadho, kupinda kunodzitesta, kudziteta test drive hapana kana anokurambidza. Kungosvikawo chingosvika kuti dziri kuita mari hapana kana anokurambidza. But ukaona mumwe munhu akafunga mota anenge akafunga kusiya so siya so ndoko anenge achinzwa kuti kana ndikafunga ndafunga zvemota siya so yembe marabastad. Imi ndimuri kuseka ina handisi ndiri kuti izvo pane ndofunga ndoprofeseri mufundisi pane vandatotaurira izvozvo izviso mumwe pamusoro pazvo mwatotsamwa kuti vari kutaurira ichizvo kumarabata. Ndati panotengeswa Lamborghini hapabhadhariswe kupinda, hapana kana mupurisa wepadhoo. Nongosvika utoswa navanhu vachiti yes, you've just made our day. So you see this one, it goes from this speed to this speed within a space of this amount of time. Uchinyasotaura uchinyatsoona uchingonzwana naso. Chii chiri kuitika? Mafungiro aunozviita muspirit realm ndo zvauchava. Hallelujah. Amen. Amen. Alo, ndo zvauchava zvauri kuzvifunga zviso. You're busy molding yourself. You're busy molding yourself. Amen. Amen, my friends angu. Muri my friends angu. Tutaura na cash talk. Mu spirit realm currency yemo mashoko. Hallelujah. Saka Jacob anoona mukana. There are people vane maziso asingambofa akaona mukana. Ameno kana zvakaipa kana zvakanaka zvaakaita, but Jacob akaona mukana wekuwana blessing nebirthright kuburikidza neplate yesupu. Vanhu vazhinji mune maopportunities akawanda imimi. Hallelujah. Amen. Ndimo kutaurira imwe opportunity yaunayo ndotinogara kuRudgeport. Wazvinzwa? Mfundi mazari muchechi mune vanhu vakapusa. Zeshuwa muchechi mune vanhu vakapusa. Iye handisi kuzoti sorry, ndinoda kuti mutonditi sorry imi. Alo, fundisa vanhu vandipa tsimu, saka taura zvandiri kunzwa pamwoyo wangu. Reka ndikutaure pamwe uchazongoona kuti vamwe mukuseka chazoona kuti munhu acho akapusa pamwe. Ukadimbudzira namariceburg unoziva kuti pane vanhu vaita
mamiliyonea kubva panotangira apa panoperera Roodepoort apa kusvika panotangira Joburg kusaidzi rekunana Langlaagte kunana China City Dragon nanani mashopu zviya zvamunoziva ana Africa Jumbo nechimana icho chichi. Alo mamukwire mataxi tuka kuenda kuya munoziva zvese zvinowanikwa ikoko uye vanozvida vese munovaziva. Ndimi munotongomhanya kuti ichi hachinese ichi ndoziva mukula wacho anotengesa muDragon. Wamuri kuti mukura munhu akabva kuEthiopia netsoka ari kutengesa zvinhu zvauri kuda wosvika ikoko unonyatsoziva kuti ndeupi but hauna kana sendi nezvazvo. Mainingi munhu kwaye ukamutuma haashotese mari. Handisi kuti shotesa but ndiri kuti izvo zvauri munhu akadaro, imwe mari kuZimbabwe imwe mari kuEthiopia, kwauri dhololo. Chichaitika uri kureva kuti pfungwa dzako hadzina kufunga kuti ndinogona kusumuka zvikaita. Pane vanhu vanenge vakachenjera. Ndoda kuintroducai ndinoziva makona ese. Spirit realm. Nandiri kuparidza mazuva apfuura. Handichangoti pane nangosira ndozopfuurira mumiri ndozoita mangwana. Nachiparidza mufundisi mazuva apfuura pana Luke chapter number 19 verse number 11. Inonzi hanzi mumwe mambo akanga akuenda kunyika iri kure ndobva atora varanda vake 10 ndobva avasira uyu pound hanzi wimina. Alo papazotaurwa mahighlights evatatu zvikanzi vapiwa zvipo zvakafanana ndobva mumwe chipo 1 ndobva achikonveta ndobva zvaita 10, mumwe chipo 1 ndobva achikonveta ndobva zvaita 5, mumwe ndobva achifushira ndobva achidzosera chakadaro kumuridzi wacho. Maziva nyaya ndeyekuenda kudenga. Mamuchiziva here? Alo inyaya yekurira kwehwamanda nekudzoka kwaJesu, kubvutwa kwevatsvene ine chekuita nerapture. But muchinda uyu wechitatu anonzi ngaaende kugehena. Ukazoitarisa kuna Matthew chapter 25 inotaurwa futi anonzi ngaaende kugehena. Kugehena haana kuenda nekuti akaponda, kugehena haana kuenda nekuti akaba, kugehena haana kuenda nekuti akashotesa zvipo, kugehena haana kuenda nekuti akatora mukadzi wemunhu, kugehena haana kuenda nekuti ane chimwe chinhu chaakaita, akaendera usimbi. Amen. Ndozviziva basa rangu. Mukatarisa mukauya kuchechi kazhinji maWednesdays nechitendanisa mashavi nemamhepo midzimu uroyi nezvakawanda ndo basa kwangu. Ndiri pastor iwe hausi. Basa rako iwewe nderekuita effective pane zvawakatumwa naMwari kuti uite panyika nekurega kuita usimbi. Because pamwe pacho mufundisi madhimoni tizombapo nyembe dzaasina. Munhu akatanga kutaura so akati mufundisi chiri kuuya chakadai ndazochinzwa chichifamba changa chiti chikati ndotokutaura ndo basa kwangu hanzikumbonyeba ndozvainoita. Ndapedza ndotachidzinga buda nezera Jesu bawe tata munemo watipisa but ndiri kuti chaenda. You still have your mind, you still have your hands, you still have your being, you still have your word. You have got 24 hours a day that you have to use effectively. Haikona kuchemera mumwe ashandisa 24 hours dzake iwewe wota dzako dzekutambisa uchiita basa rekuchemera mumwe. The spirit world. Jacob anobhagena obva awana ukoma ozobva azoropafadzwa
ozoti panyama mukoma anogona kundirova but pamweya mablessings ndatuta anosumuka paanosvika pane presence yaMwari anosvika achingosvika ipapo haana kuparidzirwa namufundisi abva asiyaisa offering yezvaangainazvo ndobva asiyaisa promise vamwe vanhu chiita kuti upenyu hwenyu huende nedirection hamuna chamakadyara kune ramangwana renyu vaMwari vanotanga achakomanda ati baba ndakuona itasangana panapa ndiri kudzoka pazvandiri kudzoka ndiri kusiyandaisa mafuta anaya anandina maona ndaapa but kana kwandiri kuenda handakana sendi but kana ndikadzoka zvamunemandipa ndiri kusvika kupai 10% yenyu saka Mwari pavaichengeta Jakobho ari kwaLabhani vaiziva kuti pane mari yangu iri apapo pane mombe dzangu dziri panapa pane chakati changu chiri panapa iwewe une chii chekuti kana uchinge wazoenda kwaunoenda Mwari vanoti kana taakurwira vanhu kana kuti zvikanzizvo ndege yakuda kudonhedza vanhu pane vamwe vanhu vasina basa but pane vamwe vari kufanira kusara iwe unosarira chii Jacob ndobva aenda 7 years ndobva apuwa mukadzi asiri dzimwe 7 ndobva azopuwa iye chai waari kuda 14 years haana kana chaakabata ari ngorova hey charo yake hey maplate ari busy haana kana chaakabata but ane blessing muspirit world kana zvinhu zvako zvakuzotanga kuitika muchaona fasta ichaitika zvinhu zvichatanga kumhanya paitika chipatapata munharaunda yezvemweya zvinhu zvako zvichifamba pandiri kutaura panapa ndiri kurilisa mashoko ekuti zvinhu zvako zvichatanga kumhanya regai mone kakurumidziro kachaita zvinhu nekuti chaita revival yatiri kuti izvo remember not the former things behold I'm about to do a new thing ini ndiri kutaura kuti currency yachona mashoko aunotaura Jacob anotaura naMwari anoti izvo Mwari ndiri kuda dzine mavara dzisina mavara ndedzake idzi zvikanzi naLabhani zvikanzi hangataurani zvikanzi izvo imi munongondipa dzine mavara Labhani andesi anoona dzese dzimwe inhema dzimwe ichena dzimwe itsvuku dzine mavara hapana zvikanzi it's okay ngatangire ipapo Jacob anoita midzi dzake naMwari kudai so 6 years down the line Labhani anochoka ona maiwe makwai ese ari right Jacob vana vasikana vaenda naJacob aane vana zvinhu zvake zvaita ati omana munhu achazotikurira ndofanira tanga kumuomesera Jacob ndobva ndakudzokera mumba kwangu alo Labhani aenda kwaenda Jacob ndobva asara taura about the spirit world itai amen ndobva ati omana handei nandikare kunoko ndiri muZimba dzokera kwedu kwatakabva atorane nezvatinazvo vatorana ndobva vaenda ndobva vasumuka vari panzira pane zvimwe zvakaitika there is a spirit world Labhani anouya neauthority yaatezvara aine simba rehutsinye Mwari ndobva varwira Jacob pane kamwe kastatement mufundisi kandinofarira kanonzi hanzi Labhani akuda kusvika ambva arara anoda kutonati vanhu aRabhani vati ganimborara ndobva Mwari vamushanyira zvikanzi don't do anything good or bad pane rimwe version rinoti hanzi leave Jacob alone haikona kuwana zvaunomuita ibva wasiyana naye izvozvi ndiri kufunga ndinuyo hapana munhu anorambidzwa kufunga ini ndiri kufungawo zvandiri kufunga nekuda kwedzimwe statement dzandinozoona kumberi uko handisi kuparidza nyaya yechegumi but ndiri kungoti nekuda kwezvimwe zvandinozoona pamberi apa Jacob azosvika kwaaenda Mwari anozoti Jacob chidzokera kuyauya kwatakambosangana ndakuda chegumi changu saka ndofunga Mwari vakatotarisa vakati manje Jacob akafa achichabuda apa zvikanzi haikune kuona zvaunomuita musiya akadaro kune vanhu vasina kana chaakaitira Mwari kana chaakavembisana naMwari zvokuti kana akanga achingotaura anenge achingobowa nhamo but Mwari havakuonese
asset, vanokuona seliability. Pane mwe munhu wandakazivana naye about 5 months ago, Baba Masuka, ndakasangana naye muziva kuti tiri kuparidza paFacebook nechi, ndobva atitsvaga, ndobva atiwana, ndobva abva auya, ndobva abva ati toda kupinda chechi. Kubva musi iwoyo ndotoziva kuti akanditumira message anenge achikumbira mari. Ndozvandinomuziva. Saka ndachitoseka naye. Ndikati pele munhu anditumira message. Ndikanzi okay, ndikati mirai muone. Manje sapa njakumbirwa. Vamwani ndizvo makaita pamberi paMwari. Kana ukatongomuwana warwarirwa, kana ukange wasvika pamberi paMwari hameno chareba, hauna ukama naMwari, uri mukumbiri. Ndo basa rako chete, but paunongowana zvawawana, vakakuona watsanya. Muri kwaro? Ndidaire ameni. Taura nenyaya yenyika yemweya. Saka Mwari ndobva vati iwe Labani, handidi kuona uchiita anything kuna Jacob. Leave him. Ndobva Labani asvika zvikanzi ndachida kukumutsira chimoto, but ndarambidzwa naMwari wako. Jacob Labani ndobva adzokera anga adirwa zvimwari zvake naRachel. Ndobva adzokera asina. Angoita umbangu kuenda umbangu kudzoka umbangu, ndobva atonata hapana chaawana. Talk about the spirit world. Amen. Jacob ari kuenda kumhiri, ari kuziva kuti kuna Esau. Esau musi wavakaparadzana, Esau anga ane nyaya yake. Nyaya yanga ina Esau yanga iri yekuti wakanditorera ukoma. Jacob anotandisa mombe, anzi anoendesa kuma 400 mombe, sekunovhara ma1. Amen. Nembudzi hobho, atumira zvinhu zvakawanda zvokuenda kunovhara. Esauwo palevhu yake azosara akasumukira akasvika paasvika. But basa bandoda kuchanyotaura nezvapo. Vasati vasangana, Jacob anoyambutsa vanhu. There are times when you need to be alone and exercise your spiritual authority and relationship. The Bible says a man came. That man came. The Bible doesn't say what kind of a man he was. But that man came, and he came at night. When he came at night, the Bible says they started to wrestle. Jacob had spiritual eyes. The kind of wrestling, I would say it was some kind of tussling. Panga paine kukakavadzana nekunetsana, ane zvaaivavarira, zvaida kuextracta mumurume uyu, zvaida kubvuta mumurume uyu, because vachirwa nai kana munhu uchirwa nemunhu unganyasvika kuti wapedza nzi uri kuda ichiwo kuti ndoda kuti undiropafadze. Manga muchirwa zvingaite here? To me zvinoda kuti Jacob akanga aine a spiritual eye that knew that this man is not an ordinary person. This revival is not an ordinary revival. Pane vanhu vari kubva munomu varopafadzwa naMwari. Pane vanhu vari kusumudzwa naMwari munomu. Ndakamboparidza last time pandakauya ndikati kana Mwari vachida kusumudza marombe panoda marombe acho. Saka ndoda kutaura kuti kana paine vanhu vane upenyu hwakasunga, ndimi vacho vari panapa vari kuzoitirwa zvinhu zvitsva naMwari. Jacob anoti amubata murume uyu, murume anotaura kuti ndakuda kuenda, ndakuda kudzokera. Zvikana Jacob hapana kwamuri kuenda kusvikira mandiropafadza.
ndoda kuti revival ino isati yapera paita vamwe amai vanoti kusvikira ndaropafadzwa, paita vamwe baba vanoti kusvikira ndaropafadzwa. Chechi yakarambidzwa kufunga nezvemaropafadzwa naSatani. Satani haadi chechi yakaropafadzwa, anoda chechi inoita zvemudeme zvenzara. But manheru anhasi toda kuti tiwirirane kuti patiri kuactivata our presence in the spirit realm, chatinoda kutanga nacho ndechakatangwa nacho naMwari. Zvinonzi Mwari akavaropafadza akati be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it. As I am standing here, brothers and sisters, I am beginning to speak right now, speaking into your life. I am speaking blessings. Vanhu vanoropafadzwa panapa pakunamata kwedu Mwari. Aripo here anoti pastor ndazvinzwa, ndoda kuti patinopera revival ino, ndoda kuti ipere ndakaropafadzwa. Jacob anoti hazviite kuti muende kusvikira mandiropafadza. Nyambiswa nhamo yaJacob yanga iri pazita, maonerwo aidzwa. Aiti akabvunzwa kuti unonzani, woti ndinonzi Tsotsi, ndo zita raaitaura. Nyambiswa ndopapa ine nyaya yake. Pati nhasi ndoda kuti timbochinja mazita. Pamboita vamwe vanhu vanobuda munomo aine zita Nyohana, ubude uine status Nyohana. Kana wanga uchiita basa rekudownloada zvimastatus zvemangamanga zvakakomberedza nhamo, pane bhatani riripo, pane function iri pafoni pako inonzi delete. Ndauya panapa nhasha toda kumbodelita mastatus emangamanga. Haikuna kuda kufadza vanhu nekupembedza nhamo yako, haikuna kuda kufadza vanhu nekutsikirirwa kwako, haikuna kuda kufadza vanhu nekuomerwa kwako. Mune vanhu here munova, pane vanhu vanoda kutaura navo nhasha nokuti wakapembedza zvakaipa, wakapembedza kuomerwa. Pati masikati anhasha ndauya kuzotaura nechechi yeparudapota pano panonzi paprayer center. Prayer yacho ataya kutaura inonzi wrestling in the supernatural realm. Timbopinda munyika yemweya. Munyika yemweya umo mune mabhazi vana baba nanamai. Munyika yemweya umo mune motikari. Munyika yemweya umo mune dzimba. Munyika yemweya umo mune vana. Munyika yemweya umo mune makambani. Munyika yemweya umo mune status. Kana wagomuda panapa chimbokanganwa nezvevamwe, chimbovataura kuti chovherai uko, ndakuda kuropafadzwa. Pane vanhu vasina kunzwisisa kuti Mwari wedu ndiMwari anoropafadza. Makapembedza mashare, makapembedza zvinotera upenyu, makapembedza zvinoomesera. But manheru anhasa ndoda munhu anochinja zita, anochinja status. Anoti handiswera service inoipera kusvikira mandiropafadza. You begin to call your blessings. Mablessings ane paanochengetwa, macases ane paanochengetwa. Varoyi pavanopinda mureomu yemweya vanonotora macases kwaanogara. Vatsvene pavanopinda mureomu yemweya vanonotora mablessings paanogara. Vanoatora chirudzi, vanoatora nemashoko avanotaura. Hakuna kuramba uchipembedza vanhu vakaoma mwoyo, hakuna kuramba uchipembedza vanhu vakakuvenga, hakuna kuramba uchipembedza vanhu vanokuitira zvakaipa. Chimbotanga kupembedza Mwari anokuropafadza. Oti manheru anhasha chandavinga pano, I need to be blessed, I need to be touched. Otanga akataura. Paunenge uchitaura papa pane zvaunenge uchiita, pane zvaunenge uchimufa, pane zvaunenge uchigadzirisa, pane nyaya dzauri kusota. Pamatabashaka mahanda reba yakashaka payawo ama akasandala makaya biyakashaka mayanda. Amena kuti upenyu hwako status yaunoda ndeipi, definition yaunoda ndeipi, mararamiro aunoda ndeapi, upenyu hwaunoda ndeupi. Ndikutera kwere nevanhu vanonamata Mwari. Tirambomuvha zvinhu munharaunda yezvemweya, tirambochinja nhoroondo. Gore rino risati rapera
umbotanga kuchinja language, tanga kuchinja vocabulary, tanga kuchinja attitude, tanga kuchinja mindset. Kana uchiziona, tanga uchiziona kuti I am more than a conqueror. Kureva kuti kana hondo ikauya ndichaiwidza pasha nekuti I am more than a conqueror. Kana wakazvitarisa inzwa kuti I am a warrior, kana wakazvitarisa inzwa kuti I am blessed, kana wakazvitarisa inzwa kuti madhoo angu anozaruka, kana wakazvitarisa inzwa uchipromotwa, kana wakazvitarisa iona zvinhu zvako zvichibuda zvakanaka. Tira kuwirirana nevanhu pano kuti parevival ino patiri kunamata mfundisi, tiri kuda kuti patinopedza vanhu ngavawane zvavakatamburira, ngavawane zvavakachemera, ngavawane zvinobva kuna Mwari. Aripo here ari kundinzwa nhasa? Kana uchinzwa kanenge kakurema muspiritual life yako, zvakanaka izvozvo. Waziya kuti pana haripo, unonamata until the burden is lifted. Kuzwa kuti changa chichirema chiya chaenda, changa chakabata chiya chapera, chiya chauri kuita. You are working in the spirit realm. Munhu akafanana naMwari haalimitwe. Munhu akafanana naMwari anogadzirisa nyaya dzakare. Munhu akafanana naMwari anogadzirisa nyaya dziri kure. Munhu akafanana naMwari anotakura zvinorema, zvinosumudzwa. Rangoti nhasa utanga kuzwa kuti ini ndakafanana naMwari. Handiti anga achiimba panapa, anga achiimba kuti kana Jesu vachionekwa tinenge takafanana navo. Kufanana navo papi? Usina kana munana kana one wawambosangana nawo. I want you to activate the spiritual realm. Kutanga kumuva zvino. Manda baka shaka maaka tata mayanda, rebaka shaka mahanda, renda labaka tata mayakashana, randa labaka tana mahaya, chamanda masaya kataya, bata kashaka miyanda. Tora authority. Bible rinoti lese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanziva navaMwari. Ivo vanotenda kuzita rake havana kurarama, havana kuberekwa nenyama yandama yakashaka mahana. Yes, pandakaita born again handina kuwedzera height, pandakaita born again handina kuchinja complexion, pandakaita born again handina kuchinja weight, pandakaita born again ndakaramba ndine mafeatures matsva mamwe chete iwaya. But muspirit realm pane zvakaitika. Muspirit realm things began to change right now as we are praying. Things are changing right now as we are praying. Things are changing. I want you to realize that there is a spirit world. Makabatwa zvino, makavharirwa zvino, nekuti kana tanamata zvinotanga kuzarurirwa. Dayanda mayakata rapata majakamanda ratata manda ramakaushakaya masanda rieta shamanda mabata labayakasha nekataya mohaka sha. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuwirirana pana kuti things are going to be all right in the spirit realm. Sondo rino pane zviri kushanduka, sondo rino pane zviri kuzoitwa naMwari, sondo rino pane zvauri kuzobata, sondo rino pane nyaya dziri kuzoshanduka because you are working. Chakafanana naMwari chakuzoshanda, chakafanana naMwari chakuzochinja nhoroondo, chakafanana naMwari chakuzomizikidza zvinhu zvakuchifamba manje mayaka chamanda kausaya. Hallelujah church, hallelujah. Ndikunzwiko here nhasi? Mwari vane zvavari kuita pasangano pano. God is performing wonders. Things are going to change. We are going to witness the greatness of God. Tichaona ukuru hwaMwari. Watakamboimba tikati ukuru wenyu unoshamisa kwazvo. Asingasvike kungova zvepamuromo. Timboona ukuru hwaMwari. Ndozviziya tiri kurarama musizini. Tinofanira kufamba tigokurumidza kupedza service. Fundisi, ndiri kupfuurira pamberi nenyaya yangu mangwana.
but musi weSunday vanhu vachati muchatanga kuona change muupenyu hwevamwe vanhu manga musati mamboona vachishanduka. You are going to witness it. I'm praying about it. I'm seeking the face of God, and I know it's going to happen. For now, chimbosiyai maisa kakoma. Endai nelanguage iri right munyika. Mumwe achingopedza ipapa. Chingopedza garai pasi. Chingopedza. Tichitongobuda izvozvo. Achingokwatsana nzarise evhangeri nzaende izvo zvakaoma. Otanga nelanguage iyoyo. Inzwa kuti zvakuchifamba zvakanaka. My life is turning around. Everything is going to turn around. I don't feel like continuing for tonight, but we are going to have a powerful weekend. May the good Lord bless everyone.